A blessed morning to you. Mangwanana kanaka kwamuri. Mwari wenyasha, Mwari werugare akuchengetei, Mwari wenyasha, Mwari werugare akugonesei. Our scripture reading this morning is coming from the book of Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah chapter 9 verse 6, and the Bible reads, "For to us a child is born, to us a son is given." Toda nditaure zvishoma pamusoro pestatement iyoyo. To us a child is born, to us a son is given. John 3:16 nobva yati, "For God so loved the world that he gave his only begotten son." So mwana ari kutaurwa nezvake pano is Jesus. Mwari vakatipa Jesu Kristu wakaenda pamuchinjikwa nekuda kweupenyu hwedu. Asi the process yakaunza Jesu Kristu panyika, Mwari vakawirirana nemunhu. Angel Gabriel akataura naMaria ndokubva abereka the child. Process yekuti agone kusvika pana son yaiva process yekuti even Herod was after the child. Vaida kuuraya mwana, vanga vakawanda. Zvairwisa pakuchengetwa kwemwana zvakawanda. Kusvika mwana amature ava a son, akameka a decision kuti aende pamuchinjikwa kuti afire vanhu. Kureva kuti Mwari pavari kupindura nyika, Mwari pavari kutipa an answer yesalvation, Mwari pavari kutipa a redeemer, vari kuunza a process yekuberekwa kwake over a child, then also mature to become a son. Zvoreva kuti nedzimwe nhambo nemwe nguva Mwari pavanopindura muupenyu hwedu, vanotipa an answer, vanotipa mhinduro inogona kunge iri muprocess yachild inofanirwa kuzomachiwa nekumanifesta to become a son. Ndiri kuti kudii mangwanani ano. There are times yekuti you prayed kuchiti Mwari, I need a breakthrough in a certain area in my financial life. Then God will release an idea into your mind, an idea into your spirit. That idea ndiyo inomachiwa to become the man you are looking for. But that idea kana yadropwa in your spirit, in your heart, inoda a process of caring, a process yekuita build up until you are mature to become what God has given you. So there are times yekuti Mwari unotipa chino, but unotipa I'll give this statement in a seed dimension or in a seed form. Yekuti pauri kuda chibage chakawanda, Mwari vanokupa mbeu shoma yaunofanirwa kujigara cultivate odi kusvika yamachuwa chava chibage chakawanda. So there are times yekuti when God wants to release money into your life, he can even send people into your life, and those people are business partners, or those people vane an idea yamunofanirwa kushanda nayo. You can partner with them kusvika wabata what the son or Maria uri kutarisira kuti ubate muupenyu hwako. So there are times yekuti wakanamata concerning marriage, and God sent somebody into your life asiri iye murume but ari mukadzi. For example, ukatarisa life ya Ruth kuti azosangana naBoaz, process yake yanga iri yekuteera Naomi yaivawo imwe shirikadzi. Kureva kuti Mwari pavari kupa Ruth Boaz, vakatanga vamupa Naomi kuti agone kufamba naye kusvika vasvika kuBethlehem. So there are times yekuti chinhu chauri kuda chakauya, but hachina kuuya sechinhu chauri kuda. 2 Kings chapter 4 verse 8, the Shunammite woman paakaona munhu waMwari Elijah achipfuura achienda kwaaienda, akafunga kumuvakira imba, akafunga kuvaka pekuti agare. In process iyoyo apedza kuita izvozvo, she was blessed, akazovawo nemwana mukati memarriage, mukati memba yake. Kureva kuti panguva yese paipfuura Elisha, anga asiri Elisha aipfuura, but paipfuura solution inofanirwa kunge ichiuya mukati memba yake. Saka iye aka-attracta solution into her life. Kureva kuti Elisha paaipfuura, hasi Elisha ari kupfuura, mwana wake ari kupfuura, but aputirwa in the name of the prophet Elisha. So there are many times yekuti we are praying and we are waiting for God to answer us, but yet the answers are already released, but akauya as a child anofanirwa kuberekwa nekuprotectwa kusvika amature to become a son. Munozviona kuti Herod angari after the child nekuda kwekuti akagona kustopa the process yekuti azomanifesta to become a son chakapiwa vanhu naMwari achigone kubatika. So Joseph one prophetic instructions, une mazwi aaiudzwa nengirozi kuti torai mwana mutize naye nekuti Herod is after the child. Why? Nokuti kana angomature to become the son, the devil has no chance, nokuti the son anotopinda mugetsimani unamata kuti baba I'm ready, otoya pamuchinjikwa otofira vanhu. Kureva kuti the devil is after
after the child, or is after the process, or is after the seed. Why? Because he knows that when you got the seed, automatically you can plant the seed and get an harvest. So I want to pray with you this morning. Kuti mukati maupenyu wako kana Mwari areleasa a son to your life, anogona kuputirwa in a dimension of a child. So you need to see with a spiritual eye kuona kuti uyu ndiye ndizvo zvandakanamatira izvi, asati zvamachiwa, asati zvamanifesta, but I need to safeguard, I need to help this thing to grow and mature so that chigone kusvika pane chandiri kuda. Baba mangwanani ano ndinonamata, ndinotaura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Zvizhinji zvamakatipa Mwari, zvimwe zvacho hatina kuzviona, zvimwe zvacho hatina kuzvigamuchira. Nanhasi dzimwe nguva takamirira zvinhu zvamakatipa kare, nekuda kwekuti takakumbira a son, imi ndokubva mareleasa a process inonzi a child. Baba ndiri kunamata pane zvese zvatakanamatira zvamakareleasa muupenyu, tipewo meso mweya yakuona, so that we can nurture the child to become the son. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. A blessed day to you. Remember, this is the day that the Lord has made. We are going to be glad and rejoice in it. Bye bye. Rimwe gorera takambonetsana kumba kumba kune nyaya takambonetsana mufundisi kumba ka kusi kuchechi kumba kutakambonetsana sandakana mwangu aenda pakona yembedha akunamata ishe imba yangu ndikati kana wapedza prayer ndikuda sorry ko unodana neni ngakwete nengirozi unofanira kuti tamushi odati Mwari agadzire imba yako uri unofanira kukisa munhu wacho ndichode nyaya ipere wakuita prayer ukapedza prayer wemutikizo ega usade kusabusuta zvemweya panodiwa the running. Learn to run. Mwari vakatoiropafadza imba iyi but pasi hapana ari kumhanya apa. Chinomhanyirwa chinhu ichi. Munoshamisa zviratidza ikisa munhu manuko indava. Ko denga ari ndipe mutumwa wokudana naye ka ndakapiwa iwewe. Sasa munhu anenge kuti Mwari vane zvaashaita nemurume wangu achaita munhu kwaye. Anzo mwangu akudhikira imba yangu ishe makandipa nechikonzero takatokumirira makisi edu tukwaada imbomira izvozvo. Aizve. Sometimes we lack the running on the ground. We continue in prayer. It's good to pray. Mwari anonzwa munamato zvechokwadi. Asi chinzwa ka anopindura munamati, and I explain the difference. Matthew 6 verse 6. Kana makunyengetera pindai pakavanda muvhare dho, Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. Ndebvunza kuti ndinoti anonzwa zvamuchataura kuprayer. Anobva kumashoko oenda kuaction echiri kuita prayer. Mwari anonzwa munamato, anopindura munamati. Asi unofanira munamato wako unaunzwika, wakanzwika? Minduro ku receiving ku action, not kuma words. Pindai mumba Matthew 6:6 pakavanda muvhare dho munamati, the God who sees, not who hears. So my promises aMwari chiziva kuti nyaya iyi inogadzirwa sei, chii chandofanirwa kuita. Shuwa Mwari vavimbisa kuti gore rino mota inodhiraivhika ndichadhiraivha. Saka kulicense hausi kuenda futi. Haidhiraivhwe nemutumwa ka. God, you take me far, you take me to nations. Hauna passport ka. Unosapa mwipacho soka pa ground apa takasamhanya unaenda far kupi. Kwenyu munana kumba kwevanhu awite. Osakudada nekuroja full house akunyatsoita so kana wakunyatsogaya mushemushe. Azvitaurwe zviye zvinotomakisa. Ndakatora yese kwete ndakatenga ndakatora yese imba yemwe munhu. Osa life inofanira kukushitsa pekuti zvaunodada nazvo uri mfana wana wakura unozoti azviite. Andinoziva upenyu hwekare munhu aigona kudada kuti ndorara pamubhedha. Mazuva ano zviri obvious ndopa unotofanira kurara. Azvidadisi. Mazuva ako aya mafoni aya maselfoni zvaitodadisa kuudza vanhu. Ndane line.
even handset yapo line risipo unomboibudisa ungobayawo so kuti wangofila kuti zvapo inguva yacho. This time kana ukatobuditsa yakadi hatina kana basa nacho. Immaturity. Ndakatotora dining yacho ndokwandakaisa masofa angu. Arigadi chisiyechi. Osa zvinhu zvinoita kuti aiwaka. Inguva yes, zviriko yes, but there must come a time, seasons must change. Haifani kuramba iri drought. Kana uchinamata Mwari wa abundance, the rain must fall. Tine nguva yatinotakurwa mumota, mumachariot amambo Ahab, but there must come a time yakuti Mwari ndipewo nyasha. Andichada kuramba ndingoti please imboitaiwo nyasha Mwari. Ndanzwa kuti makaitirawo ningi naningi testimony dziripo. Koinini Mwari tarisaiwo nyaya yangu. Ndinosvika kupi ndichipemha nekunyengerera vanhu. Ndichinamata Mwari anozvigona.